vamwe amai vakanga vari referee zvavakanga vari referee vaiva vane system vadimubatsira amenyu yatinetsa vakanga vakaroora vakaroorwa asi vakanga vari referee saka referee ane zvinhu zviviri mbiri yake ndeyemakadzi anogona kupa yero kuratidza warning kana akupa red iri kutobuda mugiraundi saka baba vava vakaigara kugorodhero brook vakabva vapuhwa red kuti bvai pai vabva pamba baba vaya vatarisa zimba ravari kusiya vakati pakutoda mashoko enyaradzo ndopa vakangoti hatina musha vakatarisa andei andei aatarisa musha uyu ipapo rovaichopaza vafamba vakaitawo raki kuna mwami madzimai aenda kusowe akanga atambura neye kushaya murume ndokubva vapuwa muteurowo ndokuyereswa svikanzi mukasvika pamharano musambofamba nhasi dhiri renyu rinofaya munongononamba mutendiri kwenyu kanganwa musazokanganwa kurova vanhengiyai musazokanganwa kurova sorogani yekupi yekumasowe dhiri richaita sei ndopari kubva baba vaya vapuwa redhikati ndokusosangana nani namadzimai ndovatara nyaya yavo zvikanzi madzimai ndozvandaitwa ndadaidaida zvikanzi madzimai yuwi zvinoi muti nokukwanisa vekubhorodhero bhuruku indogara kujerusarema vanozova jerusarema kwaifiridzi sumudzai mokutora ikoko indogara kupi kujerusarema zvikanzi akakuya akanga asina choisika zvikanzi hapana totoenda kuhaifiridzi kwacho kujerusarema hazvina basa madzimai vari kufamba vafamba nemurume vakaona kuti dhiri raita sei madzimai vari kufamba nababa vakangoti ndiani waronga izvi ndiani waronga kudai ndimwari wakanakanaye nemwari wakanakanaye kupi naye kupi ndovakanga vari senior roja nokudaro ndovaigara hwindo riri kuno kudzene kugedhi ava vari kungogara mazi vese sezvinova baba vabva vaonekwa vachifamba pamaraini navamwe amai vakanga vabva kubhorodhero bhuruku vachinoona amai vakujerusarema ndokuibata foni ngiriri amai mwana murume ndamona panhambe yakati ndapotasikana musazoti ndini zvangu ndisaaotaani musazoti ndini ani asi ndiwo wataura kuramba zvavaita sei tiri tese amai vaya sambotaura tikati madzimai garai makavhara chii zvina amai vakanga vakatopfeka bharete vakapendekera sacomrade nzeve dzese dziri pai pavakachinzwa bva vaita sei vahakira vavaita sei ndobva vanopaka motari kumwe kunhu ndobva vanomira panhamba paya vamira musi iwowo vanhu zva kujerusarema vanhu vanogeza imba inenge iri pano vatinhu renge riri kuseruko kwaunogeza zvake munhu akamira semuro inai zvasiyana nekwedu kuna nakumwe kwakadaro kwatinogeza takazvambarira senjosi saka musi iwowo baba ndobva vaida kunogeza amai guru vakamira pai imi daivai vari ipapo baba yavaenda kunogeza baba vapedza kugeza mubatingurumu ndobva varidza bhero rebhasikoro madzimai ndobvaza kuti baba vapedza sei kugeza madzimai ndokubuda ari kumhanya kupi kunotora murume webhatsiro vari koti vanomirira jehovha vanokumbira ramba uripo wakamira uchagara timu yatobaiwa ndokunosvika padhore patoireti ndokubereka chi murume uyu amai guru zviri mai mai vavanzwa chi murume changa chiri chidhafuka sechichi changa chiri chii sechipi nenge dzaine sechipi vachitakura vanzwe chine hevhi vakati zvinoisemadzimai sati tezvemishonga tinongokumbira kuna mwari vachitokurofaakati ndinokumbire masimba ndokubvavachitimabhedha ndokutimabhedha chii amai guru zviri mai vakanga vaenda kwamacheso ndokubva vafetafeta bhanana vakati idya bhanana tiri parwendo murume yakati yuwi kujerusarema upenyu hwakadai ndinofamba mwari chipo chekutendao ababa vakati ndiri kuona umambo
Dito, some Nagar wife is very much in the Sakaya. Baba, I'm hoping about the Varadora, Kesakesh. A man who tell me about the bathroom. Very good. Dinoda, Kutaura, Niba. Dinoda, Baba, there's a guest. Baba, for a joke, Kesakesh. A man of what I walk. Are you? Stand at the corner, we? You have a chance to marry. Padore. I'm going to go to the house.